tenzi mucha zwando imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Dauko kwazisa zvakare ku chirongwa chedu chekudzidza nekuziva shoko raMwari. Mumangwana nano nditenderei tidzidze pamusoro pepfungwa iyi. Musoro wedu wenyaya uri kuti ko akafanana naMwari kukunda umwe pakati pedu ndiani. Mumwe mudzidzisi anotaura story after umwe mwana aonekwa achisekwa. Anenge achisekwa achinzi hauna kunaka zvinofadza vamwe vazhinji. So paaisekwa akabatikana zvikamurwadza pamwoyo. Arwadzikana kudaro anobva ataura nevamwe vazhinji. Anochema vanobva varipota kuna mudzidzisi. Mudzidzisi anouya ndobva avabvunza. Aona vana vachisekwa anobva makandei mwana ari kuchema. Anopindura obva ati imhaka yekuti ndasekwa nemhaka yekuti handina kunakawo zvinofanirwa nevazhinji. Anobva apindurwa achinzi wanga warova umwe. Ticha anobvunza mubvunzo a sobering question inoita sekunge yakabatsira vazhinji kuti vamire vachifunga. Anobva atarira takasikwa nemufananidzo waMwari. Ende imi munhu wamuri kuseka uyu, what if ari akanyanya kufanana naMwari kudarika vamwe vanhu. So vamwe vese vakabva vamira for a second, vakabva vadzamisa pfungwa, vanobva vanetsikana. But inini pamusoro pekunzwa nyaya iyi ndakaitawo imwe mibvunzo handinayo yandida kubvunza manje muzuva ranhasi, kuti akanyanya kufanana naMwari pakati pedu apa, akafanana naMwari zvakanyanya, anonyanya kuresembla image yaMwari, likeness yaMwari, ndiani pakati pedu? Was it the appearance yeface? The image, was it the likeness yekufanana naMwari pachiso, pastature here, pachii? So akanyanya kufanana naMwari ndiani? Ndio mubvunzo wedu kana ndio musoro wedu wenyaya muzuva ranhasi. Vese ndode kutanga tichiwana kuna Genesis chapter 5 verse number 3. Inoti panapa, and Adam lived 130 years and begot a son in his own likeness, after his image, and named him Seth. Inoti panapa, Adam lived 130 years and he begot a son in his own likeness, and after his image. Zvikanzobva amutumidza zita rekuti Seth. Adam paari kurarama makore 130 anozvara mwana, but paanozvara mwana anomuzvara in his likeness, akafanana naye.
anomuzvara in his image, after his image. Then azvara mwana anomupa zita rekuti Seth. So mubvunzo wedu wenyaya ndewekuti kubva Adamu zvaakuzvara mwana akafanana naiye, akafanana naMwari Ndiani. Tinoziva Genesis inobudisa pachena chapter 1 pamavhesi anosikwa chapter 26 vichidzika, inobudisa pachena chapter 1 verse 26 inobudisa pachena kuti vanhu vakasikwa, Mwari akasika, anoti let us make man in our own image. Then obva asika munhu nemufananidzo wake. Iyi vhesi iri pachena. Mwari apedza kusika vanhu vakanga vakafanana naMwari. They resembled him by likeness and nepa image. But panapa tiri kubudiswa very first book of the Bible. Machapter kwete ekure, but chapter iri pedyo, chapter iri pedyo nemawambo. Chapter 5 inobva yabudisa pachena. Adamu paakasara ozvara mwana wechitatu, mwana wake wechitatu, anonzi anga akafanana naAdamu. Anga akafanana even his likeness neimage yake, zvese zvakanga zvakatodza Adamu. Mubvunzo woti achiri akafanana naMwari, kukunda wangu pakati pedu ndiani? Mumunyora ndofarira Psalms anobva ati panapa chapter 17 verse 15 anobva ati I shall behold your face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with your likeness. Uyu ndi David ari kunyora, ari kuti kana paine zvinhu zvichandigutsa kumuka ndafanana naMwari. Ari kuti ndichafadzwa nekumuka ndakafanana naMwari. Ida kubvunza kuti if we are created in God's image, kana tese tine image yaMwari, why is it David ari kushuwira kuzomuka one day afanana naMwari? Kana takafanana naye tinodirei kuramba tichifanana naye? Ezi kana takafanana naye pachine need here yekufanana naye kana chinge takafanana naye. So chawanika panapa mavhesi mashoma aripo. Inene bakubudisa pachena kuti wazhinji akazvarwa ndi Adamu, but Adamu akasara akazvarwa nemufananidzo. Seth akasara ozvarwa nemufananidzo waAdamu, but Seth zvaakazvarwa nemufananidzo waAdamu akazvarwa in his image, mulikeness yake ipi likeness neimage yekuti Adamu anga asina glory, anga azara nechitema, anga azara nekusarurama, anga in fact Adamu paakasara otadza wakanzi mukadya muchero muchafa zviro kwazvo. So Adamu pazvimwe zvizhinji zvese chimwe chinhu changa chawe distorted, changa chawe corrupted, changa chisisina kufanana nezvanga zviri paakasikwa naMwari. Inyaya yekuti wakanga wava vanhu vanofa, wakanga wava vanhu vanoona kusasimira kwavo, wakanga wava vanhu vanorwara. So vanhu ava wakanga wasiyana naMwari. In fact after wapedza kutadza, Mwari anouya mugarden meEden. Paanosvika anotsvaga kuti Adamu, in fact iwo pawakanzwa izwi raMwari vanobva wawanda. Mwari osvika wabvunza Adamu uripi? Adamu anobva apindura, Ishe tiri kuno takawanda. Ndine mubvunzo kuna Adamu inda uchiita zvinhu zvinonakisa kuti naye Adamu kana uchinge wakawanda, ndiani anoti kana achinge akawanda akashedzwa anoti ndiri kuno ndakawanda, achidayira munhu wakawandira kwaari. But zviri kubudisa pachena kuti Adamu anga akutiza pamberi paMwari nokuda distorted image yawanga wanayo, nokuda kwekusafanana naMwari kwanga kwapo. Bhaibheri rinobva rabudisa pachena kuti zviwi zvedu zvinoisa mukaha kana kuti zvinotipatsanura naMwari. So Adamu paari kutarisa panapa ave kutya kumira pamberi paMwari nemhaka yekuti haasina kufanana naMwari. Peter anoenda pamukumba Jesu otaura almost the same statement, oti Ishe ibvai kwatiri nemhaka yekuti hatina kururama. So muone panapa hatisina kufanana naMwari nemhaka yekuti ameno zvatawe tava vanhu vanotadza ndangariro dzedu hadzina kunaka. Romans chapter 3 verse 23 inobva yati panapa, for all have sinned and fallen short of the glory of God. Zvazvinoita kuti tose takatadza tikasagona kusvika pakubwinya kwaMwari, hatisina glory yakafanana nayaMwari. Regai tiverenge mavhesi mashoma anogona kutibatsira kuti nyaya yedu iyi ive nyaya yakajeka. Akafanana naMwari pakati pedu ndiani? Numbers 23 verse 19 noti, God is not man. Kana tiine image yake, so sure that atina hedu kufanana, atisina iye, but kana tiine image yake teresa izvotaura na Numbers 23 verse 19 noti, God is not man that he should lie, nor is he a son of man that he should repent. Izvi zviri kutaurwa izvi ndo zviri vanhu vanonyepa, vanhu vanotarisira kutendeuka, vanotarisirwa
kuti watendeuke. Zvikanzi, has he said and will he not do it? Akambotaura akasazviita here. Zvikanzi, oh, has he spoken and he has not make it good? NaMwari uyu, Mwari haasi munhu kuti anganyepa. Mwari haasi munhu iye atiri kudzidza pamusoro payo. This is the nature of a human being, the nature of man after the fall. Wanhu wave kunyepa, wanhu wave kutarisiwa kutendeuka. Pane rimwe vhesi riri pazasi dotibati panapa. Toriona kuti 1 Samuel chapter 15 verse 29. Inoti panapa, also the glory of Israel will not lie or change his mind. NaMwari akutaurwa. Because for he is not man, haasi munhu, that he should change his mind. Mwari nesu takasiyana. Mwari akatsika in his image, akasika Adam na Eve in his image, but nesu atawe mazuano nekuda kwechitema tapatsana naye, tasiyana naye, hachiresemble zvataifana kunge tiri. Job chapter 15 verse 14 noti, what is man that he should be pure, or he who is born of a woman that he should be righteous? Munhu anozvarwa nemukadzi zvatajaira chingatoshamisa kumuona akarurama. Zvakajairika tiri vatadzi hatida kufanira kuva tiri pedyo naMwari. Romans 3:23 tamboitaura inoti, for all have sinned and fall short of the glory of God. Atiri akafanana naMwari pakati pedu Ndiani. Yes, man was created in his image. Yes, man was created in his likeness. But zvatiri tikamira, Ndiani akafanana naMwari. Iko kufanana naMwari wantu kuita sei? Ifese here, structure here, appearance here, chii chinonzi image yaMwari. Psalms 51 verse 5 inoti panapa, David said, in sin did my mother conceive me. Takaberekwa nemberekwa echitema. In fact, when we were patai conceived, David argued, in sin were we conceived, I'm conceived. Takaberekwa nemberekwa echitema. Therefore, zvatiri mu-DNA medu mune kusarurama nekusawimbika, mune kutadza. Nemavhesi atawerengayo haisi insult here yokumira boldly toti uri kundituka. Wakanganwa here, ndakafanana naMwari, ndine image yaMwari, achine image yaMwari pakati pedu Ndiani. Mavhesi ari kubvunza, iyi nature yamunhu, iyi inature yamunhu. But Mwari haasi kusiya vanhu vakadaro. Mwari ane hanya nevanhu. Ndine mavhesi maviri andichawerenga, andichabatsirana zvakare kuti tibvunze ane mubvunzo kuti kana tichinge takafanana naMwari. Psalm 17 verse 15 yati panapa, I shall behold your face in righteousness, and I shall future, I shall be satisfied when I awake, or when I wake up with your likeness. Kana David akafanana naMwari. In fact, who is David? David ndiye mwanhu anodzidza Mwari. He is a man after my own heart. No, kana munhu ari after God's own heart, ari kuti ndichagutsikana, musi wandichamuka kana kuti pandichazomuka ndakafanana naMwari. Zvazvinobudisa pacha ndezvokuti izvezvi handina chandinozotoda kumutswa ndofanana nawo naye pamberi. Akafanana naMwari pakati pedu Ndiani. Achiri akafanana naMwari Ndiani. Ndo mubvunzo watinawo, and toda kuramba tichiendera mberi pakudzidza nekubudisa pfungwa iri pachena. Rimwe verse, 2 Corinthians chapter 3 verse 17 to 18 inoti panapa, now the Lord is spirit, Mwari mweya, and where the spirit of the Lord is, there is liberty. But inozoendera pamberi terere panapa. But we are all with unveiled faces. Terere panapa. We are all with unveiled faces, beholding as in a mirror the glory of the Lord, and are being transformed. And are being transformed into the same image. We are being transformed into the same image. We are being transformed into the same image. Panapa, those who say face from glory to glory. Therefore, hatina kufanana naMwari, but tine tarisiro yekuti nenyasha za Mwari tichamuka tofanana naMwari mwezuwa. Imwe verse panapa inobva, beloved, now we are children of God, and it has not appeared yet what we will be. We know that when he appears, we will be like him,
We know, tinoziwa, atizivi zvatiri, ameno zvatiri, but chatinoziva ndechekuti pachafanana naye, tichafananidzwa naMwari. In fact, pachamuona, when he shall appear, we will appear more like him. It's why it's in zviri kutaurwa panapa. Ari kuti amawadiwa. Zvatiri panapa tinene chatiri. Tiri hedu vana vaMwari. But zvatiri ameno zvazviri. Tichiri watadzi. But chatinoziva ndechekuti paachauya Mwari, tichafanana naye. Therefore, kana munyori ari kutiudza pachena kuti hatisati tafanana naye, but tichafanana naye paachauya. Zvazvinoona ndezvokuti chii? Ubvunzo, ifunga nezvazvo. Funga nezvazvo mumwoyo mako. Tinotaurira pachena. Tinofamba tichiudza, hamuzivi here kuti takasikwa nemufananidzo waMwari. But mubvunzo uri kuti akafanana naMwari pakati pedu ndiani? Akafanana naye ndiani? Ende kana tichinge takafanana naye, nemhaka yemunyori ari kuti izvezvi, we know that when he shall appear, we will look more like him. We will look more like him. Nemhaka yemunyori ari kudaro. Nemhaka yePsalms ari kuti ndichafara, ndichagutsikana. When panchamuka ndafanana naye. Nemhaka yemunyori ari kuti we are being transformed. Kana tichinge tachinjwa day by day from glory to glory, then we will look more like him. Kana takafanana naye nemhaka yechida kuchinjwa. Pana chimwe chinambo, Moses anokwira mugomo. Pano vanhu vanokumbira kuona Mwari. Moses okumbira Mwari kuti hakuna munhu anogona kuona Mwari akararama. Nemhaka tisikakwanisi kuona Mwari, isu tichinzi takasvikwa nemufananidzo wake. Shumba ikadzvowa, wangatiza imhuka dzinodyiwa neshumba. Wangatiza vanhu, but mwana wayo anoti ndibaba vataura. But isusu Mwari ari kubudisa pachena kuti kana nchinge ndadzvowa, kana nchinge ndaenda pachena, ndikatarisana nemi chete, kune vanofa. Then the question becomes, kana takafanana naMwari tinofirei? Kana takafanana naMwari tinofirei? Munyora kuti hatishina, but tichazofanana naye. Paachaonekwa tichafanana naye. Panichazomuka ndoda kufanana naye. Ndoda kuchinjwa zuva nezuva kuti ndifanana naye. Chinonzi kufanana naMwari chii? Ndikanditaura izvi maminutes mashoma. Kufanana naMwari hakuzi kufanana paappearance chete, though tawe kure from the perfect nature. But kufanana naMwari kutaurwa image, character yakafanana naMwari. Kufanana naMwari zvimwe zvinhu zvakawandisa, but chimwe chechinhu chacho kufanana naMwari pacharacter. Therefore haingawe insult here kuudza Mwari kuti takafanana naye, considering our fallen nature yekunyepa, yekutuka, yeupombwe nekufewa, yekuurayana, yerudo rwakatondona. Whereas Bible rinobudisa pachena kuti Mwari rudo. Our character is far from being perfect. And wanyora kuti kana Mwari achingaita nyasha, paachaonekwa tichafananawo naye. Achingawe chidiso chemoyo wako here kuti Mwari tibatsirei. Tadzidza panapa kuti Joshua makasikawo nemufananidzo wenyu, but Adam na Eve vakatadza. That image was distorted. That image yakachinjwa, ikawa corrupted. Wazhinji taakufa, taakurwara, taone ameno zvotawe. But chidiso chedu Mwari ndechekuti pamuchaonekwa, nesuwo tine chishuwiro chekuzofanana naMwari. Wane munhu ane chishuwiro ichi nechidiso ichi, munogona kukutamisa hope dzenyu tonamata. Ngatinamatei. Teza mponosi Jesu toda kutendai nekuti makasikawo nemufananidzo wedu. But tinoda kutendai Jehovha nenyasha makataridza. Kunyange Satani akadistorta character yedu, akanyengera vabereki vedu, tikasafanana nemibaba wedu. Makatumira Jesu kuti atsvage vanhu vese vakarasika, kuti watigadzirise zvakare, kuti tigadzirise unhu hwedu necharacter dzedu, kuti pamuchazoonekwa Mwari tigofanana nawo nemi. That's the prayer wazhinji meMwari. Wataridzwa Mwari kuti Mwari kana muchike muchida, kana zvisike zvichiitika, kana chiri chidiso chenyu semuzamatawa nevhesi, kuti tifanane nemi. Wazhinji vanosumudza mwoyo wavo, wazhinji vari kushuwirawo chidiso ichi Mwari, kuti hatina kufanana naye. Tikatarisana pachedu takatosiyana, but chidiso chedu ndechekufanana nemi pacharacter dzakafanana nedzenyu. Wari kuti Mwari chibatsirei tozodawo kufanana nemi rimwe zuva. Jehovha chitibatsirai pamuchaonekwa muchitora wakaita kuda kwenyu, nesuwo tigofananidzwa nemi. Ndo munamati wenu muzita raJesu. Amen. Moyo unofawa, touya kuna Jesu, onesi wedu, nekutenda touya,
chishangu cheru ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomorerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo nguwa yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo nguwa yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi vanobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta shakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta shakanaka kuwayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana